Wake up, please, wake and pray, my G. We did a money, one day. Mugambe down, see if I can make a day. Mega you are Munamatu, I'll say. Wagwan people, Wagwan family, Mr. Spanner back again. Nedziri kupisa mumangoma edu ezim danso. Usaskipa kana video rinorisatira pera nekuti pane mabviravira aripo. Nhasi ndakakubatira chingoma chiri kunetsa muma streets chinonzi handinyore kuzama zvichibuda chakaimbwawo nemukomana akachiimba but chine maartist akawanda izvezvi akachipinda vachita se remix. Saka zvandichaita ndichakupai 1-1 mugozotiudzawo kuti akaipa ane malines akasimba tisingatore side nekuti pane mabig artist aripo. Saka ndinoziva kuti kune umwe anoti ane favorite artist wake but apa tisikuda kushanda nezve favorite artist rungoda munhu akanyatsomhanya chinhu zviri bo. Saka regai nditange neakatanga kupinda paremix yacho anova Freeman. Anonditi vakazvikuna seidokuta muchingori mumugemu kubva pakutanga asi ndakambodona kafoto pandamuka pamwe pacho panongoda kuchangamuka apadeki salad apa fesi finyamisa ndakutedza miri namo inokukachidza pamwe apade kuti umirire capital then panogong back unopeta set it up namonga ive gori yatiweko iwewe uzama kuikurira sadavita munhu wesiyane matactic ake believe amauri usazongoti chero zvaita Hadinyore kuzama zvichibuda. Uyu ndi Freeman anga achiba chitiudzai mega zvamunofunga kuti akamirawo sei pamalines ake ari sei. Regai ndikuwinzirei Khadija. Ava ndi Queen wanga vachiimba Queen Khadija. Aiwa timu racho rakaipa zvokuti ini ndikutoshaya kuti akaipa ndiani. Andisingade kukupedzera nguva regai ndikuimbokuisira iwo mfana wechidiki anonzi Kadiki kana kuti Alpha. Amusika tukushika nezvipipipi asikumira ungegatodra amaPCB nemabvile magogora ndochangana player chakakukakura ya mama vakandirera angu masango apagana masango machero ende papo pagabana tanzuri yache kodzidza ndatikarambesa vatera vatema tepusha ungepara takakutywa nekupema Handinyore kuzama handinyore. Uyu anonzi Alpha aka Kadiki anga achirova. Ndisingade kukupedzera nguva regai ndimbokusiyirai Holy 10. Sorry zvato pangandatsika pasi ingori ndaramo kuita chibaranzi foni dzavo dzainge dzakadzima oli wavo vaita singwarati ini foni yangu maiwe yakabika foni yacho haina zvewaranti dzingori nda ndaita chikarati ndati dzingori nda ndaita tsikapanzi namo dzakudhara dzakumara dzakurebesa kufamba kwangu mwari kwakuda kucheneswa ndakudawo basa rine pawa sechiseneta zvese zvakadhakwa zvichisiri. Uyu ndiye Holy 10 anga achiimba. Regai ndimbokusiyirai anonzi Baga. Tamalula isike kuwa kuru balula kwindwa salulo gaga siyachina kumasese tengeza mburi nebula masese namuiri kwese auziwe kaudano azile minyala zilokugaba ugeza minyama ili munana mwari vatendera silokula by fire by fire. Hey, vanhu vacho vakaipa vese. Unotoshayiwa kusarudza kuti anonyatsogora ndiani. Singade kukupedzera nguva regai ndikupei wekupedzisira anonzi Deuroi. Kickstarti, kana churu starti chiri kungodiwa chete kupinda mkati but maluminati, wakumisa plani wakoda kumisa mandandi kwatafa kureti tibika matigongi titisize susu tititopinda mufomu ona manje ngoma dzakurira mumakombi kwese kwese
Atino kuzama shikuta. Ndo song yakaitwa remix nevakomana inonzi handinyore kuzama zvichibuda. Guys, rambai muinesu tinokutendai kuramba muchitisigira nekutisapota. Mwari ngaakuitire zvakanaka. We love you so much. Bye bye.